Mangwanani vadiwa vatariri, zita rinoitwa Tambo Mutseri wandiri weConashes TV. Nhasi tiri panzvimbo yeMutasa uko tiri padare raChief Mutasa kwatichange tichikuigirai nyaya dzinoitika mudare maChief Mutasa. Sekuona kwamuri kuita tatosvika panzvimbo vanhu vatouya vane nyaya dzavo dzakasiyana siyana vachange vachipinda mudare. Ndidzo nyaya dzimwe dzatichange tichikuunzirai paTV. Saka ndinokumbira kana uchinge wasvika paKonashe wobaya subscribe, like and share nekukomenda kuti usarasikirwe nedzimwe nyaya dzatinenge tichiunza pazuva ranhasi. Kuona kwamuri kuita padare pedu paChief Mutasa pano pakarongeka. Uku ndiko kunenge kuine parking yesecurity yema-honored guests anouya kuitira security yavo. Then padare panapa hufe nenzara zvakare. Panenge pachibikwa kana uchinge watongwa wabva mukutongwa unokurudzirwa kuti uye uchidya uchiwana simba. Tine zvakare vanoita zvokubika vari padare kuitira vaye vanouya kuzoswera mudare havashaiwe chekudya, haufe nenzara uri padare raChief Mutasa. Then iyi ndiyo hall yedu inenge ichiitirwa matare pano. Saka muri kuona kuti pakarongeka. Matambudziko avo vanoda kubatsirwa vachingobva mudare raChief Mutasa vanokwanisa kunge vachitosangana nevabatsiri ivavo vatori nenzvimbo yavo yavanenge vari. Saka vese vane matambudziko avo vanoda kunge vachibatsirwa munokwanisa kusvika padare raChief Mutasa kuti muwane rubatsiro. Ndatenda.